The views expressed by our guests in the following video are solely the opinions of our guests and do not necessarily reflect the views and or opinions of the Ola 7 podcast show. Viewer discretion is advised. Hello everyone and welcome to the Ola 7 podcast. I am your host Aisha Nyanzunda, and you know how we do it here on the Ola 7 podcast. We sit down and have in-depth conversations with people from all walks of life. We're talking entrepreneurs, business people, politicians, people in the religious space, anyone with a story worth sharing, and we have them here on the Ola 7 podcast. And joining us today is Evangelist Gwatidzo. She's a powerful woman who has been in the ministry for over 20 years, and she's passionate about empowering women and strengthening marriages. So please help me welcome Evangelist Gwatidzo, Mama. Thank you so much for coming to the podcast. Thank you, Aisha. And you're looking so good. Thank you. Mutupo wenyu ndiani? Inendira Shumba. Okay. Oh, yeah. Shumba Kads. I was knowneka. You're doing a very recommendable job in giving people advice, especially on matters to do with marriages, kugarisana zvakanaka. But I would want to know, why did you choose this particular direction in your ministry? Aisha, I don't know if I chose it. Okay. But I think I was also surprised with the ministry and I was just following, and it's unfortunate. Many people think I dwell on marriages, but I think I dwell on the girl child. Okay. Also with the boy child. Yeah, vakuda kuzoenda, because I feel kuti isu takapinda zvedu, but preparations were not that intense, which also led to failure kwezvinhu zvakawanda kumberi kwatakazoenda. So I feel kuti kuto catch them young and prepare them before they get into it. Yeah, that's where I'm coming from. So zvinozonyanya kuoneka vanhu vatopinda pandiri kubva navo ku-girls fellowship kune ku-boys. Right. Such the preparation is important. Yes. Right. And let me just take you back a little. Before we knew Evangelist Gwatidzo, vari pama platforms mahombe, there was a girl named Nelly Mazani. Oh, yeah. Nelly Mazani, akakurira kupi, akakura sei? Okay. Nelly akakurira mu2 worlds. Akakurira ku-rural setup and then vazokurira zvakare in an urban setup. Okay. But ku-ghetto. So, ane a mixture of rural and urban background. But I want to talk about the rural first. Okay. Yeah, because ndokwakazvarirwa munhu. Ndobva amboti kure kuno kwakauya kuenda kuchikoro. All right. But vanhu vazhinji vakamuona ipapo, newo pavanozoona evangelist avari kutadza kurelate the two, because the two are so different. Nelly was very quiet. Okay. And yeah, she wasn't an outgoing person. Zvekuti house party mamaitwa time dzedu isusu vanhu vabva kuchikoro tozoenda kudzimba dzevanhu vanhu vachida, she never attended those. I don't know uchanga ari munhu akaita sei, but akazombowana mukana wekuenda kumusha kakawanda zvekutonofudza mombe. At one time zvekuita musikana 1 pakati pevakomana pamwe vaitosvika kuma14 uko. Okay. Saka kwai anoziva kumombe kwaitika zvese kurovana kwevanhu chero musina kudenhana. Saka akapinda futi imomo. Okay. Yeah, akapinda futi imomo zvekuti dai Jesu akaita mushoma. Pamwe dai titori naboxer wedu. Ase pamwe tingadai tina boxer. Saka nhasi Evangelist Gwatidzo vakanzi mombe ngadziiswe pagejo vanotosota. Oh yeah. I can do that. Sekuru vangu kumusha kwamai vangu kwandakanyanya kugara vaimuka vachibopa mombe, but vanga vasingabhelieve kuti munhu anorima aine munhu akatungamirira mombe, aine munhu ane chiwepu, iye oita wechi3. Sekuru vangu ideology yavo yaiti munhu anorima ari 1. Okay. Yeah, saka
ndakazombosvita kwandakawanikwa kuvanhu vakarohwa neana because vaifunga kuti vakaona musaladhi akanguro vakabva kuharare but kwakutozoona kuti munhu anokwanisa kutobopa mombe akatorima akatopedza munda ari 1. Okay. Yeah, very nice. And now let's talk about the urban setup. You said makazouya kuharare. Harare kwacho taiita kunge vanhu vari kuboarding school. Baba vangu vaibhiliva kuti vanhu vanouya kuchikoro chichivhurwa mangwana. Saka taiuyawo nemonday chikoro chichivhurwa netuesday. Chikoro chavharwa on Thursday, kudhara taivhara on Thursday. Friday tainge tatopambari takuenda kumusha. Saka kuharare was like boarding school. Tekumusha ndokwataizoenda but zvakatibatsira kuti ndigone kunzwisisa nyika idzodzo dziri 2. Saka kunoku kwakuri kuchikoro and I want to thank God kuti zvakawanda zvaigona kushayikwa Aisha but baba vangu havana kutishayisa chikoro. He made sure kuti aiti nhaka yandinokupai chikoro. Hembe taingoziva dzinotengwa paChristmas but chikoro hakuna akatadza kuenda kuchikoro kusvika paaida kusvika. Okay. Yeah. And now let's talk about the calling. You are married kuna mfundisi, but imimi mune calling yenyu yamakatowana before you were even married. Yes. How did this calling come to you? I know some people get dreams, vamwe vanopiwa ma-prophecies. Some just feel it in their heart kuti inini ndiri kufanira kushandira Mwari. Yenyu yakauya sei? Pakazomboita kamukaphase kandisina kutaura kuti ndakazombogara nedzimwe hama dzandaishandira mumba. So one of the days I wasn't feeling well, I remember. And then the time yakauya mai vachibva kubasa vachiona pamba paine disorder. Though papa ine vamwe vasikana vakuru vaifanira kunge vakaitawo mabasa but unoziva kana uriwo uri kufanira kuita zvinhu. Vanhu vanongoti hatinoda kuita kusvikira murungu wake auya uzoona kuti haana chaaita nhasi. And that day I remember I wasn't feeling well and ndaita malaria so majoy nanga asina simba chi. So when she came, she asked me kuti sei basa risina kuitwa. And then ndikati handisi kunzwa zvakanaka and then whatever she said, let's not put it on air. Okay. But it told me kuti muka uende unoita sei? Unoita. So ndamuka kwakusina magetsi that particular day. So ndandakaisa kakendro kangu pamusoro pefridge kuti ndigone kusuka ndiro. And then all of a sudden there was this light inokunda light rezuva. Because I could nonga ndaigona kunonga kana tsono chaiyo. And in that light it lasted for about, I think, 5 seconds. But in that light, I heard a voice. All right. The voice said, "Zvinopera, ndakakudaidza." Okay. And that was it. But in that moment, did you know? Did you fully understand? I didn't. We are a Catholic family. Okay. Yeah, that was my background. But ku Catholic ikoko, sekuru vangu always said, "Uyu munhu achaita sister." I think I was in my grade 3, grade 4, grade 5. Sata imbata ulaurara, sekuru would always say that. I need a sister chimbai. So, ndo background yandandi chirimumu. Ndo mandiri kunzwa that voice. And you know what? Malaria yandainzwa it just vanished. Mangona kusena I was okay. But every time I would think about it, who said that? And that time, and I remember you're not as free as you'd be. So I didn't share it with anyone. I was in Form 3 then. Okay. Yeah. So it was after that episode. Okay. So that call yakagara mandira, I think, for about 8 to 10 years. Before it manifested. Isati manifest. But ndiri kumombe kweko bandeti ndikafudza mombe dzangu dzazorora ndaiparidzira zvimagwenzi so yeah tendeuka vhesi walaendeza tendeuka ushewa Mwari wasvika. Okay. That was my sermon. So at the age of 15, soul winning was already a part of who you were. Yes, I really felt I wanted to share about Jesus Christ, but I didn't know him. I didn't fully understand him. Ndaive ndine yangu background yandainzwisa. But ndinoda kutaura nemunhu kuti namata chandaingoziva ndichikumudza kuti Jesu anodzoka manje. All right. Okay. It's been very nice getting to know you, but people know you as Chipanga Mazano. Oh. Munu ane wisdom. Oh. So today, by interviewing you, I'm just going to tap into your wisdom a lot. A lot of the things that I want to talk to you about are about tapping into your wisdom. 20 years in the ministry, 30 years in marriage. 30 years in ministry. 30 years in ministry. Yeah. But personally, 20 years. Personally, 20 years. All right. Okay.
So, Evangelist Kwatizo, in today's fast-paced world, women are wearing so many hats. Oh, yeah. You're a mother, you're going to work, you have to be a provider in the family. And the Bible gives us examples of women like Deborah. She was wise and a judge. There's the Proverbs 31 woman. She's a businesswoman at the same time. Things are going well at home. There's Hannah, whose deep faith brought forth a prophet. In a world that is demanding so much from women, how can we as vakadzi vechitendero balance between faith, family, purpose, and personal development while staying true to God's calling? Aisha, number one, munu anofana kunzwisa who she is. Okay. You know, I'm born a woman and I was made a mother by marriage. Yes. And izvozvo ndinozvida. Ndo first title yangu musati matomboti evangelist. Mother, amai. I feel it's a title inondipa a crown already. But vakadzi vazhinji, we are taking it off because kubasa ndaitwa supervisor. Because kubasa kana kuti ndagadzira business rangu ndane nzvimbo yandinotonga, and I feel like pazvese zvima responsibilities ari pafront pangu, the first one that I can take off is being a mother. And that's where problems are starting. Because kubasa, I'll tell you something. Nasu ukafa, uchiri kumochari. Kubasa kwako wanenge watiza advert newspaper. Sure. We are looking for an accountant. We are looking for whoever position yaunenge uinayo. But mumamoyo yevana vangu, there will never be an advert. When they lose me, they've lost their world. I'm so glad when I looked at my daughter's phone. I was nandarasa phone yangu, so I wanted to call it using her phone. So pandakafona namba dzangu pabuda pakanzi my world. It meant everything to me. So when the day I will die, the world kwa Ari has been shattered. But kubasa, you can be replaced. Yes. Even in marriage, you can be replaced. Your husband can marry another woman. But being a mother, I can never be replaced. You know. So, we are wearing so many hats, but the first one that I can never remove from my head is being a woman and being a mother and a wife. All right. Yes, it's complementary. Zvakuuya zvichitotangira kumba. Imimi vechirungu makati charity begins at home. Saka zvinotangira kumba, and then the world will see who I am. Because vana vangu has to benefit who I am first before the world. Nasi nema pastors akawanda takutara kufield kwedu. A lot of pastors vari celebrate kwane the whole world, but their children are doubting their call because they are unavailable. Knowledge yavari kupa vanhu vese vekunze, they can't give their own daughters, they can give their own sons. You know, I always say murume anonzi Noah was the only preacher akatendwa nemhuri yake, nyika yese ikasatenda. But today we have preachers vari kutendwa nenyika yese, and yet their families are saying we don't even know this person. Yeah, all right. And moving on, you have mentioned kuti imimi you have this focus yeku prepare vari kunopinda muwanano. Tiri panyaya iyoyo, there's this tendency yatinayo as a society yekuisa pressure pavanhukadzi. Munhukadzi anofana kudai kuti musha umire. Chimbotibatsirayo papo. Is it true? I always hear you girls say that. But ndiri kuti the other world yevakomana nana baba ndo iri kutita let down. Ana baba are quiet. Yes. And isusu we are vocal. Zvakuita kunge tiri kunyanyisa. But tiri kutaura neweka because Aisha, you are my daughter. Yes. Tiri kuita mai nemwana varumba mao, and I am saying Aisha, izvi zvinogarisisa marriage, izvi zvinoporonga marriage, izvi. But ana baba nevakomana, they are quiet. Ndinotoshamisika kukaitwa bachelor's party kuri kudaidzwa stripper kuti auyeko. I don't know kuti vada kudzidzisa vana chi. Saka zvakuita kunge vari kutaura tataurisa. But yet ivo vaifanira kutaura equally. But ndodzoka futi papo kuti Aisha, imba inovakwa naamai. A man can build a house, but a woman makes it a home. Saka a lot is expected from you, because to whom much is given, much is expected. Kutaura sure kuna baba vanovaka musha kana variko makorokoto. But 50% or 70% of women ndo vari kuvaka dzimba.
inini I say to myself, even mwana wangu mukomana andineni zvaanotaurira nababa wake kuseruko, inini ndinomuudza, what a woman out there, musikana wari kuzobuda chinotsvaka what she is expecting from him. Saka amai vanoumba both mukomana nemusikana, saka kuti uzogona kuvaumba icha tofanira kutanga taumba iwewe. Saka a lot is expected from you woman. Because a lot is expected from you in the next generation. All right. Yeah. Tichitaura nyaya dzedzimba idzodzo, I was watching an episode on YouTube makagara na Chaplain Phiri. Oh, okay. Yes, and pane mashoko akabuda ipapo ekuti hanzi hama dzemurume dzinofanira kuuya zviri formalized. Zvichirevere kuti hama dzemukadzi ndidzo dzega dzinokwanisa kuuya zviri unannounced. In case pane vakazvibata sirizvo, timbotitsanangura ipapo. Unoziva kuti munini wangu akauya kumba kwangu ndisiko, I shall never be offended. Asi sava papo akutoita take over maroles amai. Pama kutopinda mukitchen akutobikira vana akutodai. But sometimes tete vakauya vane zvezvekuti ndatizwa. Saka ndisi kundiudza kuri nani kuti mundowane ndiripo. Ndiite zvacho zvamunotarisira from my guru or from Rora. Because anatetewo vagara tine uchero vari varora somewhere. Once vangoya muterritory mehanzvadzi yavo vane ziso ravo rinoona rinotenderera 360 degrees, rinoona zviri kuitwa kukitchen, zviri kuitwa mudining, mulounge, kubedroom. Saka kazhinji ndinenge ndida kumaka kuti patadzwa pagonekwa patadzwa. Saka but yangu inini hama. Normally hama dzevakadzi nyaya kutobhota so ndikwachati mhorese raombe havanei nazvo because musha mukadzi. Saka ini kana ndiri hama yake normally they don't take any offense. Pandiromboseka hangu ndichiti ukaona hama yemukadzi yakabata yogurt, yakabata margarine, yakabata cheese, ichivhara do nemagaro ziya kuti hama yemukadzi. Asi ukangoona chete anotonanavira pafriji ipapo ingoziya kuti ihama yechinyi yemukadzi. Yemurume unongona ichibuda imomo yakabata chigubhu chemvura because I don't know kuti zvii zvinoitika hangu asi zvinoitika. Chimbotibatsira ipapo sevanhukadzi, why tiri kubata hama dzangu nehama dzemurume wangu, why ndiri kuzvibata different? Because it's I would like to think kuti hazvisi zvinhu zviri intentional, hapana anozvironga kuti ndo zvandida kuzviita. But ina handisida kupa vakadzi mhosva, ndoda kutarisa both sides. Do you know nhasi ndikatonzi nemwana wangu mama ndikuya nemusikana wangu kuintroduction, then he brings you. Aisha zvatichaita musi iwoyo determines zvatichararama tichiita kumberi uko. Sometimes we show attitude musi wekutanga tiri kufunga kuti tiri kuzviitira muti, tiri kuzviitira munhu. Chero akazofara kumberi kubva anogara achidza shamwari dzake zvavakambondiita. Saka iyoyo zvavakambondiita inounza ka friction kara unintentional kawataura akarongeke but kanorekana kadi because maari kusubconscious kwakaenda pfungwa yekuti I have to be careful with these people. Remember zvavakambokuita pepe. Remember ukambodzwanywa nedhore motikari. Every time paunoda kurivhara futi unotarisisa because once bitten twice shy. Saka dzimwe nguva ndo zvinogona kunge zvakaitika kuti hamawo dzemurume dzacho dzimwe dzacho hadzisi no matter kuti waembrace sei wati maoko angu ari open for everyone. Vanongoya vakaita kakuzvisunga kudai. Zvozvo munozoona vachibehavha pamba zvezvo. It's not kuti Murora ane zvaakavaita. Ivo vega vanotori neunhu hwekusagamuchirika. Number 1. Number 2, mumwe womurora anogona kunge aingori neattitude iyo yandinoramba iyaya pamabridal shower kuti handidi wedhi rekuti amwene rinounza kamukahaso but mama ndimama, mama vekubudiriro, mama vekuglenview, full stop. Once amwene yatosiyanisa namama because mama vakauya chero ukavaona vachiwacha hembe dzavo, mai vako vakayaumba kwako vachiwacha hembe dzavo kuseni, unotongoti mama vanoda zvokuwacha, mama havagone kugara mama. But once amwene vazviita mwana wavo musikana akasvika andogoita sei kasatodziwacha kadzinoora. That attitude iyoyo from amwene yatovhiringa zvinhu. Yet yaifanira kungofanana kuti ini ndombogona here zvokugara izvozvi ari mumba mumakoti amene zvaari kuita anga achibikira vanhu nanguti ga ndifana wacha pamwe masuwacha dzavo vega vatora nedzevana vako vatora even nedzako. Life goes on. Saka inyaya yeattitude inogona kuitwa both nemurora
nema-in-laws kana nani inozoita kuti pamba paita kunge pane vanoprefewa nevasingaprefewa. Dzangu hama ndakatokura nadzo takatotukana tikaneta. Saka izvi zvatinozoita panapa panoita kunge tiri kuwirana zvekuti but it's because takambovhiringana tikagadzirisana tikavhiringana but dzimwe nguva the in-laws mukavhiringana vamwe havazopi mukana kuti tigadzirisane. Tiri panyaya yekugarisana nema-in-laws ipapo pane mascenarios ekuti vakadzi vaviri havagarisani mukicheni. Aisha naamwene vake vakagara vese soon after marriage pakangoita 2 months dzakawandisa kana kuti vatete vabva kumba kwavo vava kuti ma-return soldiers vakanogara kumba kwemuroora 2 weeks dzakawandisa. Panogadziriswa sei ipapo? Muvengi wemukadzi kuti varume kudhara kwakwini ainzi mahosteri. I don't know imi kana muchaziya naishamuri amatrexit mahosteri anga ari kumbari uko varume vaigara vese mahosteri imomo mamusina kana problem. Time yakazotanga kupinda vakadzi mahosteri pakati pekuita maproblems. Whenever a woman comes into a home yeumwe mukadzi akasaziva maparameters panoita problem. Because Aisha, when I come kumba kwako ndiri amwene ndofanira kutoziva kuti mapoto aya asangu. Izvozvo that's a given. Ndofanira kutozviziva izvozvo. Saka ndikatora mitemo yangu manje yekumba kwangu ndoyazoti nepanapa futi ndepangu iwe wakutoshamisika saka indotongerawo kupi. Saka territory yangu iriko kupi. Muroora anogona kunge aine hunhu chaizvo but sometimes isusu tiri kuzoita ma-overbounds tiri kuzopfurikidza. Tete return soldier ngavatozviziva kana vakadzoka vakauya kuzogara mumba mehanzvadzi yavo ngavazviziva kuti vauya mumba naamai. I always say wedze kuti muroora pane pamba rinofanira kungodisappear tongoti muroora tongoti amai ini ndine muroora wangu not even a dera ndakamuti muroora ndimai kwandiri ndinovati amai because patinotoita manyemwe kwatakatorokorwa kuti ndinoenda ndikutoreva kwavari because mai vangu vakura vagogo dzimwe nyaya vachagona kudzitakla but muroora wangu anogona kudzinzwisa even ndikamuudza kuti ndiri kudetseka natete wangu anodzinzwisa because takada kuita kasi pasame level. But tikabva tati muroora muuyi zvekuti tinoda kuita sa distance yekuti iwo ndiwakatouya hatimbofa takavaka chinhu chinogara kana atouya vatova amai ndo muridzi wemukicheni ndo vanototiudza kuti tiri kubika inasa haikunoti vasiya vaudza musikana kuti buritsa guru tete voti buritsa fish. Panta problem panonetsa because muridzi wemba ati guru imi tete muri kuti aiwa guru handidini ndisire fish tete chinoda vasingadye guru there's a way yekuzviita kana kutofonera imimi kana maenda kubasa mai guru ndazwa kuti mati musikana abike guru ini guru harindiitire zvakanaka rinondidairi do you mind if I ndiri kukumbira can I please cook a fish for myself? Imi ndimuchati no, it's no problem tete bikai but zvauya negwara kwaro haikona zvekubvanjanira kuti itobika fish iyo ndo yangu iwansi madaroka hapana asingazive kunotengeswa mabox and gloves munozoerekana munhu wese apfeka ake ende hondo yacho manje muri kuconfuse baba vepamba because he loves his wife, he loves his sister, he loves his mother, but when you start fighting he can't take a side. All right. Tichiripo panyaya idzodzi pane kamwe kanyaya kanoita kunge kari very petty but kari controversial. Nyaya yefront seat mumota. It's a very very petty issue but ine kakunetsa kainako. Ini zvandofunga Aisha, that's according to Evangelist Gwatidzo and munhu wese ari entitled kufunga kwake nayo. Ndofunga kuti once my son is married I take the back seat pazvese. I can't make decisions with my son. Zvisina involvement yemukadzi wake. I can't also sit in the front seat. Mudzimai wakagara kumashure. Gotsi rangu harireme. Because pa front seat vanhu vari kutaurirana navo. Very true. Kana wala wataudzana kuti kwatiri kuenda kumari yenu kwanere. Saka toita sei? Hari friend pa ATM. Pa ATM musisina mari menda ndakaitora last week. Inyaya dzavo vari ku front inangu. Remember kana mwana arora ndatowa mwana wababa naamai avo vakutochengetwawo kose ndichiramba kubva pafront seat ipo pakauya amai ndoenda kuudza kwa pekutanga kuti kana muroora auya ngatibvisei pfungwa yekufunga kuti mutorwa auya mumba medu
No, amai vauya tatakavamirira all along. Kana vatoya front seat ini kufunga kwangu ndiye muroora wangu, because inini yangu nzvimbo yakumashure, zvatengwa ndopiwa zvangu ndiri kumashure. Kana paine kwandanoda kudarika kana kundobvunzwa muchiri kuda here kupfuura nekwakati ndiri kumashure. I have got the honor of being chauffeur driven nevana vangu. Kufront uku muruda kuita sei? Imi mamai muruda kudi kana mwana wenyu akudya inenge iri long distance kuenda kumusha akudya opota achikutambidzai manje mama ndigwedurirei chicken mama ndisvitse kuti makutoita basa risiri renyu manje kokungogara kumashure mukadzi wake afilewo kuti ndini muridzi wenzvimbo. Right. Evangelist, some time ago we had vanonzi Evangelist Marufu, Veku Seventh Day Adventist. Vane podcast yavo inonzi Dare Machinda. I think ndova vanhu vari kutora the initiative yeku prepare varume. I actually follow him. He's doing a very great job. Right. Saka takagara navo panapa ivo vakatora mashoko ekuti hanzi mukadzi chaanovinga pakuroorwa ibonde. Saka panguva yekuti arishaya bonde iri panogona kuita disorder. Mvunzo wangu woti, do you agree with this sentiment? And follow up yacho yove ati, in your view, semunhu ari mu ministry for over 30 years now. Chinangwa chewanano chaicho. Tiri kutaura panhau dzechinamato, not kuti zvenyika, nhau dzechinamato. What is the purpose of marriage? Purpose of marriage, according to me, ndinoda kutaura sekuti is to create the next coming generation. Okay. Toipa ma foundations, toipa ma values, toipa ma beliefs. Atoda kuti nayo izotakura ichienda nazvo kumberi. Nyaya yawataura yakakura, but I don't want to disagree, but I want to disagree. I want to say wongo amai vanenge vakainga bonde because hakuna kumwe kwarinowanikwa besides your wife. But there can be reasons. All right. Ini ndogara ndichiti kana wakambonditeerera, vanhu vazhinji they think sex is the strongest pillar of marriage. Indobva ndati kwete. The strongest pillar of marriage, according to Evangelist Quetitz, is communication. Because kune zvinhu zviri beyond our control. Zvekuti pamwe baba havachakwanisi kuprovide bonde racho, kana kuti mai havachakwanisi kuprovide bonde racho, musha woparara here. Toparadza here musha nekuti baba vazorwara vakadona kubasa, and then spine yavo yabva yazonetseka vamuwheelchair. Mai voti here aiwa chibvai pano nekuti zvandakavinga handichazviwani. Kana kuti mai wo varwara nekurwara kunongoitika. There are women who haven't been well 2 years, 5 years, 10, 15, 20. And then baba atoziva kuti pamwe semunhu womurume haazogari zvake, but musha woparara here. Saka ndopa ndinodzoka ndichiti hongu bonde ringashayike, hongu mudzimai anogona kunge akavinga bonde, asi kushayikwa kwaro akuparadze wanano. Thank you so much for that one. Now let's talk about the word submission. Rinokandwa pakawanda word iroro. And the Bible does say that women should submit to their husbands. But word iroro, like I said, it is misunderstood. It's misused. Submission chaiyo inorevei. And what does submission truly look like according to the word of God? According to the word of God, chinonetsa ndechekuti parinotaurwa naPaul anobva ataura kuti paanoti husbands love your wife as Christ loved the church. And women submit to your own husbands. Wanzi yanzi murume saKristu, zvakutoreva kuti mukadzi arikufanira kusubmita kumurume wake sezvinoita church kuna Kristu muridzi wayo. Saka tiri kureva kuti inini ndauya kubva kumusha kwedu ndauya kuzowanikwa. Kwandauya kuzowanikwa iye uya akandiwana wacho ndiri kufanira kuzviisa pasi. Asi ndobva ndati kuzviisa pasi akureva kuti ina handichafunga. Akureva kuti inini maideas angu haachashanda marriage medu. But submission inoreva kuti I am not taking the front seat. And this is, I'm not driving. I'm not on the driving seat. I'm supporting. Saka musupport yangu ndiri kuti even baba vakafunga fungwa dzisingaite ndinova corrector zvine rudo, zvine unyoro, zvine kuzvininipisa mukati. Submission baby ndo yandinomira pairi yo, because like you said it's now being misused. Nepamwe panongonzi nemunhu akabvisa tsvakirai kuno
$5 unofanira kutosubmit aiwa ngatidzokere kusoko raMwari rati murume wako chaiye. Saka tikutangira pakuti wakaita here maresponsibilities emurume kuti ndigone kuita kukudaidza ndichiti murume wangu chaiye. Because neboyfriend iwo yakutoda kutosubmitirwa ine masmall house ameno zviri kuitika ameno. Ngatidzokere musoko raMwari. Mukadzi ngazvise pasi pemurume wake chaiye. But tine vakadzi vari kusubmita kumapastors, tine vakadzi vari kusubmita kumasabhuku, tine vakadzi vari kusubmita kumakansela, kumabosi, uko ndowese anoti murume wake achitomuti this weekend tiri kuita ABCDE zvinenge zvisati zvataurwa chete nabosi. Bosi akangoti I was thinking kuti muuye kubasa zvese zvataurwa zviya kumba zvatokandwa pasi. Kose munhu asiri kugona kuti nabosi wake kuti I could have come, but unfortunately me and my husband we decided we are doing something else this weekend. Yes. Is it the love of money? Kana kuti is submission yakaitwa misdirected. Because vanhu vari kusubmita vedu veku varume vasiri vavo. Yeah, vari kusubmita. Kaona munhu achigwesha pane ndiro yesadza kwese tinoenda kuma hospital stations unozvibvunza kuti ndo magweshera vanoita here every day kana tisipo pano vachigweshera baba. Moti saka kupfugama is submission. It's a sign. It's a sign. Munhu anogona ukaona munhu aitaura pafoni Aisha unotozviziva kuti uyo murume wake. Kana aitaura nabosi wake morning sir, yes sir I'll do that, thank you. Taura murume wake chiko uruti chi mari yacho andaunaosiya. You can tell that's your husband, that was somebody else. Yeah, I think muri papo pamataura pekuti mari wacho hauna kusiya. Nyaya dzesubmissions nowanzonetsa kana macoin aita unge aita mashoma kana kuti haasi kukwana. Why isusu sevanhukadzi tichifinda, because I don't know, pane mashoko ekuti men should be providers, women should be nurturers, but in the event yekuti mumwe wangu atadza kuprovida, can I still remain submissive at the same time ndini ndikuita the main provision mumba imomo? Ipapo ndo panitori nenyaya yesaisi. Okay. Vakadzi varida kusubmita kumurume ari kukwanisa kumutengerawo Brazilian hair. Mukadzi murume ari kukwanisa kuendesa mwana kuprivate school. Murume ari kukwanisa kuita a provider, like you said. Yes. The Bible says murume is the provider. I agree. Yes. But wataura nyaya yekuti in the event yekuti basa rapera. Event yekuti zvinhu zvaendawo nepaside asi zvotachitarisira, can a woman still submit? Indoti ndo painoonekwa ipapo, because kana zvese zviri okay hakoinonetsa chi hainetsi. Imwe yacho inenge itori faked, it's not even true submission. But kana zvadaro, when the expected is not there anymore, can you still submit to your husband? Indobva ndati ndo patinotanga kutomakira submission ipapo, because submission haina kunzi kana murume wako achidai zvangonzi to your own husband. Zvichira kuti zvinoya nepackage yezvese, kuwana, kushaya, kugarika, kutambura, utano nekurwara. You are still expected to submit. You are expected. I didn't say you can. God is still expecting you to submit to that husband. I'll give an example. The Bible talks about Deborah, right? Yes. Deborah was a prophetess. She was a judge. Bukunoto ndiaitonga Israel. Kusvikira varume vakuru masoja ana Baraki vati hatiende kuhondo kana imi musingaendi nesu. But unoziva kuti murume wakaita? Murume wake Lapidot aigadzira marambi emuchechi. Okay. Yeah. I didn't know that. Yeah, Lapidot anga ari mugadziri wemarambi emuchechi. All right. But Deborah, the prophetess, the judge, still came home to submit to a man who makes lamps emuchechi. Yeah. Saka vakadzi kunyanya vekuchechi tinokota zvinhu zvatisinganzwisisi. And even mukadzi, the Proverbs 31 woman, she submitted to her husband. Chiranga ari business person, aenda kunze kwenyika, aenda kunohodha, aidzoka, aitenga minda, aita se, but izoverenga unonzwa murume wake, her husband was known at the city gates.
She was so influential kusvika agona kugadzira murume ari so powerful in the city, because paCity Gate ndo paitambirwa nyaya dzemuguta. paCity Gate was like the parliament of the city. Ndo pari kunzi murume wake ipapo aizivikanwa because of his wife. So why do we only think ndoda kuona murume ari polished? Why womusoro medu musingapinde kuti I can also polish my husband kusvika akuzivikanwa? Right. Sekuona kwenyu mama, in the experience that you have as a marriage advisor and a counselor, chiri kuuraya marriages edu mazuano, because divorce rate seems to be going very high. And it's not even about divorce rate as well. Kune vanhu vari kugarisana but havasimuwanana. Yeah, kune vanhu vari kugarisana nekuda kwevana, vamwe vari kugarisana nekuda kweprovision. If you heard me manje apa ndaitaura nemumwe mukadzi aiti ini ndiri kushungurudzwa nemurume wangu, anondihurira, anondirova, anondidai, kungoti handina kwekuenda, ndikati usanyepera vanhu, wakambobva kupi? We are trying to avoid a scenario tinoti vanhu vari vese ivo vasiri vese. If she thinks this man is not good enough for her, why can't she just walk out? Yes. Murume uyo awana ake munhu anomuaccepta akadaro, iwo agowana zvakare munhu anomuacceptawo achigara vese vari muwanano. Alright, divorce rate. Vanhu vari kurambana mani. Totomboshetwa vanenge vachirambana neko. Nyaya dzacho dzimwe ukadzinzwaka nedzatakapindana nadzo isusuka, unotosheoziva kuti saka charema chiko zvini izvi kaizvi vasikanaka kunenge mukasonga ndinoda mani akasike chechi ndeke muZimbabwe kanoti semadzimai emuZimbabwe takamirira zvakarema kurema kwazvo kunoda madzimai hazvina mhosva nyangwe zvorema takamirira zvakarema. Izvozvoka vakadzi vaizviimbira kuzviikwipa kuzvisimbisa kuti zvinorema zvachoka ngazviuyeka takatozvimirira. But izvinezvi I think kuti vasikana tiri kukudza mwana musikana ari mbwende ende muine shamwari dzakawandisa. Ene shamwari yako ndiri kukudza kuti uri kumujaidza murume ndaindirinika ndaienda ini. But you are so foolish zvekuti wacho ari kunditi ndaienda ka iye arimo. Ende tikatasa murume wake zvaari kuita nezviri kuitwa newako zvakada kutofanana, if not zvewake zvitori wese, but ari kuudza iwe kuti handijaidze kusi iye ari kujaidza wake. Problem yenyu ndeyekuti you cannot make your own decisions. Muri kungovhunza vanhu nasa mwena wangu wabvazileso nasi vanhu pamunina wabvazileso ndaona pamunina wakapfeka tichite murume wangu ndazoona murume wangu wachinasanga ndamuna mwa mazowese emwana atopedza ndazomuni. Then people will give you solutions because ndiori kuenda nemaproblems ako ikoko. Vanhu isusu taikakura tichidzidziswa kuti zvimwe zvinhu fuisa muhapwa mumarriage haingofamba ichivhurirwa everyone. Izvo zvaitibatsira kuti zvanyanyisa kunetsa tinokweshana. Usafunga kuti kusita makore atataura kwanhu wanga usingakweshani. Tinokweshana asi tinokweshana tiri vaviri and we learn to find each other. Tofurira pamberi nemarriage atibude kunze uko tinopiwa masolutions todzoka nawo to implement. Mangwana iwe wabuda akakudza kuti buda unomuwana achirimo. So divorce rate hairege kukura vasikana because muri kuramba your identity. When you become a wife, for your goodness sake, uri kuti ndauya kuzozvisa pasi pababa. But mauya futika hamusi kuzoziva kuti madegree enyu ekuchikoro kwanogumira papi. You know, I did masters and actually did PhD. How can someone who just did his A-level tell me what to do? Iwe marriage nema degree zvakasiyana mani. Iwewe musi wakanyengwa nemunhu anoziva kuti form 4. Hauna kukudza kuti ndakafoira medicine ndikati supplement ndakafoiwa wakabvuma. Hauna kuziva kuti une degree rako relo wakabvuma kaiwewe. Kana wakatobvuma isusu tinototi tambai mese kusvika majairana. Because marriage haine qualifications iwayo. I've seen men vakagumira ma all levels iwayo who are doing great things vari kushandirwa nevanhu vane masters. Because ane mukadzi who believes in him, who says akati otanga business rekase uchichi chimukadzi choti did I pray for you.
haikona iwoni ngochingoti mungazvikwanisa imimi ananhingi chaivo vakaita business management vakazvitadza kuzoti iwe wakafoira form una accounts una maths you always pull down your husband amungaregi kurambana because hakuna murume anogarira tsika yekupota achitwa pull down every day. Yes, they've got their own share of problems. Ukuthi ukatozondivunza ndinotaura ma problems evarume but ndinotaura nenyaya yemukadzi, the woman, the wife. Why do you come mumba ungori ne mentality yoti murume wangu agone? Unaona kugona kwa bamkuru wako, kugona kwa tete kwe murume wasisi wako, kugona kwa baba wako, kugona kwa bamkuru mkomo wadedi wako. Murume wanu waonona asingagone panyika panapa is your husband. And yet atina kufamba newe murodi chitsvaga murume. Ndiwo wakatiratidza wakati uyu ndiye wandada. But when you bring him to us, watanga futi haana chaanomboziva, haana chaanombogona. Yakana kuti ezva mwari uchera guva uko, iye ndamona akangomira, ndaona mwachiridza ngoma panapa, anga akangomira. Kwauri your husband is useless and you expect that marriage to work, it will never, baby. It will never. Varume, when you hear the statement yandonzwa vanhu vachita kuti varume vana vadiki, it's not in the little sense yekuti ipwere, but they want compliments. You know, I appreciate you, my love. You try. Ndokana nchiti kana uchiadresa murume wako, even maadresero chaiwo anokosha. Varume vanongoda that assurance, especially from his wife. Kunzi you know ndaenda kubasa uko uyazondibowa zvaita business partner rutaro azondidai what I noted. You know what, mu business meme mukasatoziva kuti imimi ndimi mune vision, imimi ndimi mune chiuno chekuziva kwamuri kuenda, ningi just joined you as a partner. Saka dzimonguva mukamona achiperevera, it's not really kuna Mwari. You are the leader, you are the head of that business. Saka muitire moyo murefu, eventually zvinobuda. Haikona kuti aita se kunyepa Bernard ambodaro imimi ndinokusivai. Unongotaura zvinhu zviri negative all the time and no husband can accept that. Saka divorce is prone. Yeah. Respect. Yeah. Pabatwa shoko hapo. Respect. Kuziva who I am. Mu marriage muno ini ndini mai, zvandiri mai wambotaura nyaya kuti mother's the nature, not only their children, even the husband. When you are married, know that ndi baba asi ndo first attention yako pa inofana kutanga kuenda, because avagone kurarama vasingamberera umoko. Vakaenda chingwa maita tedi naitofunga chingwa nhasi chiri wambochidya zvako kuma3 uri kungoita kuti vafunga kuti ndaiunza chinhu changa chichidiwa at the correct time. But vakadzi hatidi manje nekuti handidi kumujaidza. Zvinokwanisa mujaidza anojaidzwa manje because vanojaidza vacho vawanda. Yes, if you don't want to jaidza your man, be ready kuti manje mune muchibuda zvenyasikana. But kana muchida kujaidza, aiwa munochembererako. Yeah. Right. So tambotaura a certain issue in the past where we were talking about women of nowadays, the new women of this generation, we are wearing so many hats. And because of the many hats that I'm wearing, I might need house help. Oh yeah. But panoitika ma cases ekuti ndasiya responsibility yangu samai vemba. Msikana webasa ndiye akuita mai vemba. And that usually leads to the husband, baba vepamba apa, vakutotoro uyu auya kuzoshanda pamba semukadzi wavo. So what boundaries should be in place? And how can I as a wife maintain my role and presence even if ndina helper pamba? Dambudziko riri kuitika helper. I think we all need my helpers. Yes. And ikati hatidi my helpers, then that's a lie, because I also have a helper. But ikati tati helper dear, tati helper. But musikana ari kuuya obva atongosirwa imba yacho yese naamai havana chavachaita. Because if she is my helper, she take instructions from me. Ndindomuudza zvekuita, nditi nhasi anti tiri kugeza mawindo, tichazogeza tivatawacha nemablankets aya akafugwa nemavisitors pavakauya, ndichadai. But do you know there are women out there who don't give their helpers any instruction? They don't give them any. Avana chavachataura pambepo ndovanotodzirwa nemusikana kuti nhasi tiri kubika beef. Kana kuti everyday vanenge vachivhunduka vari patable avarode wabika fish yanga ichirimo, mangwana kuti yui wabika guru, muri kukanuka mba menyu. And yet ndindofanira kusiya muudza mufridge mako masara chi, ondiudza mama mune guru, mune fish, mune beef, mune chicken. Nhasi ita chicken,
but zvauchaita icheke weimarinate zvandakakudzidzisa musiya wosiya ndichauya ndoigadzira kana ndauya. Don't tell me kuti unobva wati January to December hauna mazuva unokasika kuya kubva kubasa, even weekend. Musikana ngazviziva kuti ndinobatsira amaya. Once natomuudza kuti huku iyoyo uigadzira uimarinate kuma 2-3 obva waivhara like I taught you, kana ndadzoka ndichauya ndichibika. Zvatova pachena kuti muridzi ndiani. But amai havana chavachaita, hence baba ava vari kuona mukadzi wavo abva pasiti pake, pasiti paipa pagara anti, because anti vari kupinda nemubedroom angu, anti vari kundikweshera putabu rangu randageza nemurume wangu in the morning, anti vari kugadzira bed yangu yandarara nemurume wangu in the evening, anti vari kuwacha hembe dzababa vari kudziaina. Saka yandichaite yangu pamba hapana chandichadirwa, because I'm now just a child bearing machine. Pamwe takatopedza kubara seso, saka uchadirwa chii? Saka baba quickly, handisi kuzvijustify, but ndikuti pamwe pacho tiri kuvhura mukana uya zvakanyanya. Ndine mutemo uri very simple kumba kwangu, kuti musikana wangu adaidze baba kuti daddy. Anoti baba, daddy is my nderangu. Ko akazodaidza ukundeyo, akazoti daddy, kana maakutsoka mubva matitengera margarine. Those simple things. Yeah. The way I address you give leeway Maya, to the devil to you work are in your opening marriage. a door yourself. Yekuti na iyewo anoguma kana kuti akubati babati. No, ngative zvinhu zviri professional. Baba. Ndogara ndichitaura kuti even zvikanzi kupfeka uniform, ko uniform yokubasa kwake zviri kwari, kana ndakuda kuenda kumashops ndinobvisa zviri kwari. But achishanda ndiri kuita kuti aramba achiziva ake position yake. Ipapo unoziva kuti pavashandi akauya musikana aitoziva kuti imimi ndimi amai, but makava mamuti muning'ina wangu. Saka akutopota achikuti sisi iwe chimutomai nini. Saka amuramuka kuna baba. Kotadi ungomaintaina either ndi anti, whether amene munodaidza nazo ndimai nhingi, whether zvinoratidza kuti tiri mushandi nemushandirwe. Pane boundaries. Yes, but tichitowirirana mweya waMwari uchitofamba pakati pedu. Inini in the morning I don't pray without my maid. Tinotodaidzana ngatiuye tinamate, tinotonamata tese, toudzana mabasa ekuita dhei iroro, ndoendawo kune rangu, iwo sarawo kune rake. Ndinombojoka naye rimwe zuva kana ndauya asina kuita ndoti ko hamuna kuzodai zvonzi iye ndoti ndokurara pabasa kawo. And yes, she also loves about it. Mama ndokutofarisa cheko ndazenge ndodai ndobva ndavarairwa saka handina kuzodai. You know that rapport inotovepo pakati pe amai nemubatsi. Ndiri kungoti vana amai ngatirambe tiri amai, uyo aramba ari mubatsiri, ngaandibatsire zvandamukumbira kuti usare uchidai. Haikona kusarenda your house to your maid zvekuti izvozvo tikaenda kumba kwako hakuna kana poto 1 ine fingerprint rako. Right. Let's move on. Pane nyaya ye God's time is perfect. Oh yeah. Pane age yekuti musikana probably zera rangu ira, I'm now 25. Vamwe vangu vari kuenda, vamwe vane vana. I'm feeling pressured kuti I now must get married. But it's not happening because like I said, God's time. What word of advice or scriptures would you give to those who are feeling pressured kuti dai ndachienda but nguva yaMwari haisati yakwana? Oh yeah. Ndinogara ndichitaura kune vana vasikana kuti pressure usazvipe pressure. Because kazhinji ukasaita zvinhu nekumhanya unoguma waaccepta marriage proposal from the wrong person. Because like you said, God's time is the best time. Bible rinoti in the fullness of time he makes everything beautiful. Hakuna ina handina age yandinogona kuti kana wasvika 30 wakura, kana wasvika, because example, do you know kuti Esther was over 50. Oh yes. Is it? Oh yes, go and Esther was over 50 pari kuenda kunoita vahosi kumba kwa panzvimbo yaVashiti. And atorwa nabamunini wake vachimuchengeta inherera. Kwaari Esther anamborota kuti kunororwa kupalazi aingongo ndichazongoonopa mucha anenge afirwa akauti anenge adini. But God's time is the best time. Yes. Pakaenda Esther achinozvipresenta kuna mambo, probably that maturity maybe mambo ndo yavaida. So kazhinji Mwari vanononotsa zvinhu because iwewe table yako iri kugadzirwa haisi kuda munhu ane 25, inoda munhu ane 27. Yes. You know, I always say this to my daughter kuti usambofa wakafunga kuti
ndanonoka pamwe mama vakufunga kuti chii? No. Because mama wako vacho ndo vari kunamatira the correct person. Ndokana ndichituka mweya wemachancers, gold diggers, vakomana vangotora advantage of my girl. Because when I look at her, it doesn't matter if she's 25, she's still my baby. Saka kutozvigarira and find the correct person is better than kumanya and get the wrong guy. Yes. And don't let the society give you pressure. Because I will pressure kwa vanhu tiri kungoisa. Mwanisa pressure warurwa kuda. Kwa bisatu wani mwana. Ushaanza kuti mwana wacho ndogadzira ndoumba here. Mumwe wacho ngachisirwa pressure. Muchiri kuloja. Saka toita sei? Mumwewo abisatu matenga mota. Pressures are always there. But nyaya iripo ndekuti how do you react to pressures? Hakuna makore anonzi awandisa. Hakuna makore anonzi mashoma. Mumwe ari kupinda mu-age very fast marriage. Pamwe ari kuziva kuti life yake iri short. Pamwe 27, 28 ari kufa. So I don't see at least vana 2 or 3. Who knows? Because God knows. Vana 2 kana 3. God knows. I'm just saying to every girl who's listening to me, kuti pressure vasikana ngaisauya kubva kuvanhu. Pressure ngaisauya kubva from the devil. Let God speak in your life. Chero katomuwana mukomana 27 and you feel he's not the right guy, let him go. Wako anouya. Right. Yeah. And tiri panyaya dzekupiwa pressure ipapa. We now have what are called blesser-blessee relationship. Oh, yeah. Because of nyaya dzepressure. Ndikuda 20-inch Brazilian wig yandaona pa social media yakapfekwa naningi. So because kumba kwedu, I can't afford that. And even though I'm going to work, I really can't afford it. Now I'm going to get into a relationship with a very older man. Oh yeah. Tingabatsira sei vanasikana vedu panyaya iyoyo? I want to tell mwana msikana kuti a blesser basa rake chete mu life mako is to abuse you. Take what you have and you tell you what, you will never get it back. Anotengera Brazilian nasi kana mota chayo vanotenga kama vanoti kana maflat ari kutengwa. Kana maflat munhu ari kutengerwa. But I want you to know kuti ukaona munhu achibhadhara price yechinhu chinodhura zvoreva kuti chaatora chinodhura kukunda ichocho. Yes, they are not mad. Varume vai haangangoburitsi mari yakawanda yekutenga flat achitengera chinhu chisingakoshe. What he knows is what he has taken away from you is far much more important than what he's giving you. Saka iwewe nemwaka yedesperation unoguma wakutengesa chinhu chinokosha. I'll tell you something. Wazororwa mileage inenge yafamba mwanangu. Zvekuti ndopauri kuzoti warorwa manje natapiwa wangu. Wobva waononge tapiwa rutadza kuperforma because wakambodriva magonyeti. Uzokupa Honda Fit uri kuona kunge Honda Fit isingafambi. Anotondinzwa ipapo. Yeah, tapa bus. Wadriver bus, wadriver gonyeti, wadriver UD, wabva ikoko iso yakuno kuti akukupa Benzi E200. Unzwa kuti wakafamba kadiki because wendo rwawafamba mwanangu mileage yawandisa. Zvidzikamire vasikana. You know, isusu tichikura hatina kumbapfeka mawiga. You know, I was one poor girl. If you could see my photos back then, evangelist, but God's time is the best time. And tell you what, chinhu chekuzozvitengera wega chiri more fulfilling than chinhu chekutengerwa uchishandiswa. Yes. Because akushandisa doesn't care about you. But why not wait for God's time? Yeah. And iri kusvika manje zvayo. But iri kuzosvika masakara manje. Inini ndinoda kukupa mucherechedzo wanokamboitika. I'll cut the story very short. Mukusikana abva adana na blesser wake, abva afara vachiri pauniversity apa paazopedza basangana neboyfriend yake who intended to marry him. Vakuenda kuma introductions, mukomana yakafirwa nababa wake, the only father munini wababa wake ndo vanga varipo. So vaenda kuma introductions vakasvika baba wasipo ndobva vasvika paina mai chete. So vabikirwa lunch amai vari kutofara ndaona makoti ndazodini baba vachipinda padoo. Vachiti tarisa musikana vakamboramwa bva vameenda kubedroom vazodzoka vakupiwa introduction vakati uyu haite muroora panapa ushu haite muroora panapa over my dead body. Komana akutonetseka akati saka musikana achiti unenge wazonyara manje wasangana nemunhu wako apo wakazomuramba zviri rafu manje. Ndokuzotaurirwa nyaya yacho zvikanzi nababa vachitori nani ndizvitaure even mama muchinzwa indakadana nayo.
Saka anondiombera sei kunditi baba yakambondoona ndakashama. So sometimes vasikana mirai muri kumanyirai mirai, your time is coming. Right. Unoona munhu achiti handakana pasina zvichero kandiita mukadzi wechi4. As long as ndararama soft life. As long as usade soft life unge honye. Vanhu vadi kushanda evangelist. Vanhu vane nungo. Vanhu vane usimbe. But tell you what, indogara ndichiudza kuti ndakatanga ndakarorwa ndichirara pasingle bed. Single, kwete 3/4 single yaye kuchikoro yaye. Saka vanhu vaifana kutoudzana kana mada utena kuti atene. Aungotena zvomuda pasingle mwanodona. Saka but ipapo pasingle ipapo atina takabva. Why usingadi nhoroondo? Yekuti takatanga tichikwira makombi tichiburuka about a kilometer away. Apa ndichipedza basa usiku ndaizofamba tichibeku. Why don't you want nyaya in a story? Because if you tell us your history and we see your today, we are satisfied and believe in your future. Now, if you don't have a history, we don't even know your today and we don't even know where you are going tomorrow. Usaite upenyu hwekuti iwe uchifara uri kuchemedza somebody else. Usaite upenyu hwekuti ndoita chero mukadzi wechi4 first wife ichitora zita rako ichienda naro kwapastor kuti ndanetswa nemusikana uyu woitwa prayer point. Yeah. No, the results are always not good. Right. Evangelist, before I let you go, imbopayo mwana wenyu Aisha advice. Pakuchasarudza life partner. What 3 qualities should I not compromise on? Just 3, I could see. All right. The first one. Dr. Aisha mskana. Yes. Aisha, never love or never get married to a man you love the most. Ooh. Oh, yeah. Patana ngure ipapo. Usade murume usingagone naye. Unoti akandisiya ndinoda kufa. Because vagara varume vanochinja. Irorwa nemurume anoda iwewe zvekufa. Iwewe you learn to love him as you go. Because iyoyo tsika yekuti ndakamuda mama, ipa paruti achandida mama kutofa kuri nani, kutofa. You made a wrong choice from the beginning. Yeah. That's number 1. Number 2, runako rwemurume ruri mupfungwa. Ndikati ruri muhomwe pamwe today asati asvika parikufana kusvika. Komana harambirwe kushaya Aisha because mangwana unonyara. Upenyu unochinja. Runako rwemurume ruri mupfungwa. Muchitodanana unotozona kuti uyu munhu uyu anofunga. Ndine munhu akaramba imwe prominent figure in Zimbabwe now. Aiwa, kaita zvima prominent businessmen ndwatiri kutaura. Saka paitaura nenaiti naye mama ndiudzeiwo kuti ndakanga ndabatwa nemweya worudzii kurambira mukomana kuti wairi wakapfeka formal trousers nemasneakers. Andozvandakamurambira because yanzi taigara kuMelbourne uye achigara kulocation kuWarren Park nesister yake. Saka aidimbura netsoka so apa akapfeka mateki neformal trousers. Ndikamuramba anzi mazuva ano chero ndisina mari yekubhadhara DS pandinongoribhadhara murume anenge aitopiwa award. Ava vakazondiroora ava baba anenge havasi kurana kubhadhara fees yevana ekuvana vari kuuniversity. Murume harambirwe kushaya because you never know what God has in store for that man. That's number 2. Number 3, never stay in a toxic relationship because andina kumweko kuenda. Murume anotokutuka uchiri musikana. Murume asina compliment yakanaka pamusoro pako. Chero ukagadzirwa musoro hatozvioni. Ndondozomunyuchidza kuti usikona kuti musoro wangu nhasi ndarukwa. Okay, all right. Atopedza. Pachikuita murume uchitobva kwanototi chichachinja pauri nhasi. Ukuthi chiyo kuti warukwa kayo. You now know this man notices me. Those little things, baby, they matter. So I think those are the 3 things that I can talk about today. Zvimwe zvakawanda zviriko, but my red flags usama ignore. Right. So it's my red flags. Never love a man you love the most. And number 3, murume harambirwe kushaya. Aiwa tadzidza. And then the final question would be, can a marriage heal after infidelity? Unoziva kuti izvi pandauya munhu wandipa chair yekuti ndigare. And when I cheat on you, usandidzosere chair. Okay. Ndinogara zvangu asi ndakagara pa 20 liter bucket. Do you understand? The position will never be the same. Okay. After betrayal, after infidelity.
tinoregererana tinodini. Vakadzi havo vanoregerera pamwe zvekutozokanganwa nekusataura nyaya yacho. But varume havazvikwanise. Inini, to those who are very close to me, I always say, kana uri mukadzi ukachita murume wako ukabatwa, kuenda kuri nani. Yeah. Because ndine mukadzi aimboisirwa pfuta paunzi, no, don't mind the gun, just tell me, maiita sei, maienda kupi, aikukisa here, aikudini, zvakakuita zvacho, zvakasiyana nezvandinoita here, saka wainzwa sei kana achikudaro, asi pfutira apa. They can't forgive. Men will never forgive infidelity. Yeah. Anogona kuti handa kuregerera, but once in a while you are reminded. Once in a while ukafamba rwendo unoteerwa futiko kune foni, ita video call, ndiradze mauri, ndidi izvo zvitoratidza kuti hatisisiri patakanga tiri. So we heal, but we remain with scars. Ndakambonokuwara apa ndiri grade 3 pakatopora nditi, but ndoramba ndichikukudza because chiro maki yacho ichiripo. Ndozvinoita infidelity. We forgive, we move on, but the scars will always be a reminder. All right. Thank you so much, Evangelist. Ndadzidza zvakawanda. I'm sure those who are watching vadzidzawo zvakawanda. Your parting words before I let you go. My parting words is marriage dzinogarikika. Please, let us not let these petty issues separate us with our partners. Hakuna nyaya isingakurukuriki. Uye hakuna chitadzo chinonzi ichi achife chakanzi chinoregererwa. Ndapota zvangu, those who are in marriage, let's stay in marriages. Asi kana ya life threatening, aiwa buda hako wosiwa uri mpenyu. To those who are out there, vari kudawo marriages, inowanikwa depending nekuti uri kuitsvagira kupi uye unhu hwako uri kupresenta here samai vari kuda musha vari semukadzi ari kuda kungodya mari. So I'm saying marriages. All right. And to those of you who don't know, Evangelist Gwatidzo, inini hangu ndakatanga vavazira paTikTok. Ndichiona mavideos avo life advice vanonge vachipa vari kuma-bridal showers mostly nekumusangano yemadzimai. So maybe pane vada kukokayo kusangano ravo, vari kukudayo ku-bridal shower, or vari kungoda kungoita ka-ladies gathering ngekuti toda kumboita women empowerment and we want Evangelist Gwatidzo to be a speaker. Vanokubata isei. My number is 0772 700 752. Facebook page Evangelist Gwatidzo, and I'm also away. Yeah. I think inini ndakataura nemi pa-email. But also by email. Nelly Gwatidzo 73 gmail.com. All right. Thank you so much, Mama. Thank you. And to you, our viewers, thank you so much for joining us and watching this enlightening conversation that I had with Evangelist Gwatidzo. Chipanga mazano. Guys, ndadzidza zvakawanda, and I now have a new perspective on some of these issues. Dzandanga ndichingofungo ndiri ndega. So thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe, and share this video if you enjoyed it like I did. For now, it's goodbye. Imagine harnessing the power of the sun to fuel your home or business. With Taze Solar, you can reduce your energy bills and carbon footprint. Taze Solar are experts in designing, installing, and commissioning smart solar systems. Available in 5 and 10 kilowatt systems. With Smart Solar, clients can monitor their systems from anywhere in the world, and maintenance can be done remotely. Switch to clean energy and join the sustainable future. Contact our team today. Schedule a consultation on the numbers appearing on screen now. Taze Solar. With solar energy, the future is bright.